Eh, amai mfundisi munoziva kuti Ah, shoko renyu rinondibata zvisingaiti. Rinokubata iwa. Ah, munoparidza sikana. Ko ndakumbodya kazwa ndikagirwa nemwana womusha. Idyai ndachidyai. Ah, Unokora izvi. Aiwa, chimbomirai. Ndinodya zvangu. Mune nzungu nemasawa. Ende nhasi kuchina mufunge ka ndoda kuimba. Moda kunoimba. Rwiyo rwangu rwiyo rwandinodisa izvi maruziti zvakasara uko kuzvi. Ah. Mamwe mafuta acho akatsva. Saka maita practice? Aiwa, practice dzakaita ndine zuro. Saka tangoti madzimai ese nhasi kuchinaka uye makagadzirira nekuti kuna visit akari kuuya vanhu vaya vanoda kuimbirwa mufungi. Ah, ndizvo. Yeah. Shoko ngarikungurudzwe tinyatsoziva kuti ndizvo chokwadi. Yeah. Ko hamusi kutorawo maputeri kana nzungu kana masawa? Aiwa. Ah, Zvakaoma. Ndositosesi ndakazochafunga. Imimi munoona Tasvika. kuti tasvika zvedu asi hatisi kupinda. Kuzvaipa futi. Aa. Imi munoziva kuti ndaandifunga kuti imimi you lead by example wamai mufundisi. Muri kuzvinzwa? But Kuzviita sei? Ah, ndiri kuona kuti unhu hwenyu hausati hwakodzera kuti munzi muri leader. You are not a good leader at all. Pane shoko randakanganisa naye mwana. Pane shoko ramakanganisa. Ko zvamuri kuita hakusi kukanganisa. Kudya. One, muri kudya musati manamata mapinda muchechi. Two, muri kudya imimi muchirasa nepahwindo. Mabvira uko muchirasa nepahwindo. Ndichikuonei zvenyu. Ndichikuonei zvenyu. Ah. Munoziva kuti ndambokudzokorai ndichifungidzira kuti pamwe mungaonewo kuti ah, Jirimba ari kutii. Naye mwanangu. Nyika yose iri kufamba ichirasa marara. Angu iwaya enzungu aya enzungu ndiwo azoshamisa kuti ndakanda kuseri kwehwindo. Zvino ndoda kudzidzisai kuti iwaya enzungu iwayai munotoaburukira mumota mangu muchanhonga. Besides that ndinotokuenderai kunoripota. Kukuripotai marara iwayai. Ko ndiwe kwazvasvika here Aiwa, mwana? eh, ndinokuripotai, handidi kunyeperai. Ndotokuripotai. Ndozvandakamirira iyo nyaya yemarara iyoyi. Ndo yandiri kunyanya kurwadziwa nayo. Nyika ineyi kuita just imagine ndimi ya macontributors ekuzadza marara munyika. Hamunyari burukai, burukai, burukai munhonge marara enyu. Ndinokuperekedzai muchinhonga marara enyu. Atinhongei marara. Amai mfundisi, nhongai marara kwese kwamarasa. Nhongai. Nhongai. Zvinodikwa tabva yese tikamateeredze tikamagona. Ese kwamabva ikoko handei. Tiri kutoenda nemota futi. Inga muine hunhu hwakaipa. Asi nhai mwanangu ungabva wadaro amai mfundisi. Ndinokumhan'arirai. Alright, handei. Uyai nekuno backwards. Nhongai marara, nhongai. Ah. Munhu mukuru ane hunhu hwakaipa kudaro. Nhongai marara enyu. Ndikunhonga. Hatitombonyengererana ba. Paridza nhasi he ndoda kunonamata. Chii chamunonamata imimi? Chamunoparidza chii? Munoparidzira shoko ripi imimi muchirasa marara nepahwindo? Vanhu vandonzi vanoziva vanonetsa. Izvi zvinoda kufamba nchimbomiswa marara. Chana chamborasira marara iwayo chii? Ndingamapedza. Murume wacho ndichizonyanyawo kubva ndarasa kudai, kubva ndarasa. Tosvika kuchechi kwacho musana wakurwadza. Mumota isiri yenyu futi. It's a bad habit. Very bad habit. Hakuna zvakadaro. Munhu mukuru, munhu anoleader, a leader. Munoita basa rekurasa marara nepahwindo nekuti makaita sei? Zvinoenda kuripotai mukaita zvekutamba. Kurumidzai nhongai marara enyu hamunyari. Mokwira mota isiri yenyu morasa marara nepahwindo. What is that? Same bag menyu imomo. Ehe, sei imomo hanti ndo mabuda marara. Sei.